Imama imimika imimi. Musandipumukire panapa. Ndozvansingade zvekupumukirwa sterekeka. Handiti muri kuzvinzwaka. Tiri pamutizo isusu akomana timu. Hatina zuva rese panapa handitika. Naiwe chikombera. Ndochiko ichocho. Ukabva wada kuita kunge dangwe rangu kudai. Ndichakushura wande ukanyara ukashaya mwene wekupinda. Maiwe Shomori mbomire uko handitika. Bra Ingrid. Saka wati chiko naye Ingrid wati kunenge kune magaka here apo. Ukubvunzani? Handiti ndiyo kugadzira list racho nayo chikombera. Tandidza kuverenga zvese zvotiri kuodya tisu. Okay. Saka tiri kudai soka apa handitika. Hanzi naBali kune 94 kg dzenyama yenguruve handitika. Then ipo wapaita futi 55 maporona akatengwa kukoko mukomaizia ka. Saka kunyama kuti tinenge tiri kavhata handiti mazviona ka. Saka nyaya yangu iri pakutika. Kugura shuko kwako tobva tawanza madomasi akawanda maizia. Inini pafeya dedika. Dakuendawe nini? Ndisade kunyama manje nini? Kurata kokoi. Tedi dakuendawe. Kendepi? Aiwawo, dauchitetekera nana hasa. Ndaenda newe Shomori. Manja utetekere ba. Saka paribeko ndoenda newe ba. Wazwa? Usanyeberwe wewe Shomole mwanangu. Tese tiri kuenda hakuna munhu ari kusara. Every time munenge muchingoti tichambobuda tichambobuda, but munodzoka ikoko makadhakwa makaguta. Manje ndasi hakuna izvozvo. Tiri kutozoenda tese. Shomori. Haikona ndoda kukwana pese ba mazuva kamai mwana. Ndisaurayo nchera rita Buffett iyo. Imbomira imimi mazwaka. Ewe chikombera. Watipa mashonja apa totodini. Alright, mira tione ngatidaiso handitika. Ngatitorei tu zvingoro zvemagaka maiziyaka. Hapana vacho bva vangonopaka pabhizi kona paipai maiketaka. Tichinomenya kamagaka kudaisoka. Then madomasi tinotoda futi 1 chingoro maiziyaka. Ne1 futi chingoro chemaonyeni maiziya. Zvese zvobva zvatopaka pakona ipapo maiziya. Okay vachikombera. Kotakawanza edu nyama nedoro. Pane kadoro kanoketa so kanonzi katembeya. Kako kanopedza. Ukunzwa mfana wangu? Pythagoras mwanangu chizvirega kani. Newewo ukuda kutsvaga kuda kurohwa nababa vako ava vasingakuda. Baba Ushomole, ndati tiri kuenda tese. End of story. Neamana, mukonoti chimhodzaka. Murada wadotongogaira usina nabasa rese pamasina. But patika yange akatongonzi mwana wese maiziya. Ndozvinonetsera madhara aya. Ipapa apaka ndinoti pafamba satana apa. Warimesoka. Murati ndore ndichichemere nini? Tetikana ndikunyepawo Shomori. Muona murume anozi perfect Tandi uyu. Right. Muona bosi Marenzo. Kare kako kudhara tichitamba tese bakani shoti rekweyo ndosaka kamati kokwa kwati yakubhavhadhira perfect ndiye baba wari bakana akazvariwa Nhasi musi wa 3 saka mubvunzo wangu ndokuti imimi awo Shomori neyo nyakaro mofida mukukwana papi pazvinhu zvese izvi handida against bainini mumba munomu warume siyanai nawo matsagawo mazvinzwaka muri kuona kuti inini gulezika ini nditetenge ndichitoriko kuhosting party kwachona ikoko nekuti handina munhu asingatombondiziya munhu wese anenge achingondiziya marondera yese inenge ichingoti chikombera chemabhebhi chete ndini ndine yese kaRastaman. Saka ndiani iyeye asingaziye Rastaman? Kana maimoze vanobva futi kumarondera ikokoko vaitombotaura zvepabhizi kuona ipapo. Iwe nyarara uko nyongono yakoyo. Saka iwe chombanje undozikamwa marondera zvakanyanyisa kaiweyo. Saka uchandirira chokuziva wakatakasvika pamasomera pai shoturo ikweyo. Chekuziva chekuita sei kwachona? Makuda kunochestirana mahure enyuka kumarondera ikoko. Kupi kuona egulesi. Blasman vari kutongoreva kuti chekuziva panyama maiketa. Because kanzi nambabali ndini kandinenge ndiriko kudepartment renyama kumaibataka. Saka nawe ndiri kutaura nezvayaka mudhara Ingrid. Hapana kana benzi risingandizive pamasomera paipai maibata. Ukatongosvika ipo pai pabhizi kona ipo paipai waiziyaka. Ukangoti bosi Malenzo chete ipo paipaika. Ukangoti rishamwari yaCK chete unogona kutopuwa bhiya remahara mufana wangu. Owo nana hasa. Ndakamborohwa nevanhu 43 kaipo paipai maiziya. Takatenge tiri padoro papu padhuze nemvura padhemu repamuchekeranwa ipo paipaika. Rastaman ndati ndakadya nyama kupedzisira mota yacho yakuti taunge ichabheuka Rasta. Because ndaimhanya kachirasi nhamba maiziya ndaita kurowa mbhoza chaiyo. Iye babali iyeyo mukatomubvunzaka anotokuudzai kuti doro ndinotoronwa zvekudaro maiziya. Sewembwa, handinozvinzwa futi izvozvo. Ukutaura zvinhu zvingani panguva 1. Ukwane blazi iwe wanzwaka. Infact dedika dakandokupatuka babali ikoko. Handikambosare pamadhiri akadai so never. Handi babali ndovaiva here vamati vanoshofera vamati driver. Muchiti takazovhura mbeu tiri kumausi ikoko. Mama zvenyini. Iweka wakazviboyepi zvokutaura izvozvo? Wakaziva sei kuti perfect ndishofe? Ichi. Ndati dakuendawo dedi. Chete. Owo. Toenda tese mwanangu. Chine kakamutaura zvemashofu izvi. Wakatonyararako nana hasa. I'm also going by thunder by force manzwa. Naimi, ndanga ndatokanganwa naimi kuti nhasi birthday rakudzi Piri, cousin yangu iyaya yepadombo shawo.
Wow, ndakutomufonera tiende tese kubhizi kona ikoko. Kusara futi, kusara ndiani yeye? Timu chigeza yakatiendeka. Marondera apasi panapa timu rangu tinosvika magaka mambisha akupera maiziya. Hanini zvanditori izvozvo ndori bho. Kuvhita futi. Kuvhita ndiani yeye? Handivhita chienda kubirthday party. Zvinonyimisa nyama kazvezvi. Ya, ndakubata ika. Muda kwenda kupi mchindisiya? Imsekuru baba oshomole. Mazizino enyanenge embiti manzwaka. Mukukanganwe roti perfect Tandi classmate yangu. Mubvunze eka kuti hatina ukura tichitamba tese here. Ratobata kamabhirijo. Wanzwa kuti mukuru ndishofe. Wadotokwana ipapo. Ukwaneyo wanzwaka. Kashabaiwa. Hapana izvozvo. I'm going. Handisare kupati kwababa lini. Ndiri kutoendawo by fire by force. Owo. Inde varume tosiya nobhazi. Kasikisai tiende. Happy birthday perfect Tandi. Happy birthday kudza ipiri padombosha wapo. Nyongono yako ibhosi marenzo pabhizi kona pamarondera apo. Kecha. Muzi uyo waidhakwira pano. Ndakawaona wachikecha. Muzi uyo waimwira mpeta pano. Ndakawaona wachikecha. Muzi uyo waidhakwira pano. Ndakawaona wachikecha. Yes! Aringadoke ndikaswera ndisina kumuona, andirarame ndikavira ndisina kumuona. Chinondinetsa handikwanise kumutaurira, chinondibaya mumoyo ndikazvirangarira. Chishuvo changu